Vakuda kuti zvinhu zvichifamba negwara rakaita sei? Rakanaka. Rakanaka. Aiwa, dai zvikadai. Muroyi akasimba muzukuru. Ndizvozvo. Chaanobata namaoko ake, akabata mhimvu dzemushonga namaoko ake, dzinonetsa kuti adzisiye kudziputsira pasi nekuti mwoyo wake wakatendwara. Yeah. Ah. Ane mwoyo wetsino, mwoyo wekushinga muzukuru. Handi nyore kutarisa mwana wamai wako achipupa uchiisa maoko muhomwe uchiti ngaafe. Ya, zvakaoma. Mwoyo nepfungwa zvakasiyana sekuru. Zvakanaka, ndesaka wanzwa ndataura kudaro. Saka muroyi kumuti siya gwenzi rawakabata rakashata, uchimutaurira zvakanaka, haarikande pasi achirwadziwa sekuti kurarama anokuda. Anoparadza upenyu hwevanhu, iye anotoparadzawo wani. Ndizvozvo. Zvakanaka, iye anotya kuparara asi iye achiparadza upenyu hwechii? Hwevanhu. Akawana panomurwadza ndaanoda kumhanya unonobatsirwa kuti tisunungurwe. Ndizvozvo. Pamusoro yasekuru, tinouya kwamuri nenyaya yevazukuru vauya mudare ava. Vane madzudzo avari kusanganawo nawo mumhuri mavo. Vakaitawo chikumbiro vakati tanetseka, tatambudzika, hatisi kuwana zambuko nezviri kutinetsa mukati meupenyu. Zvatitsvagireiwo kuna mutinzwirewo kuna sekuru kuti vakatibatsirawo here. Saka maona ndauya navo kudai. Handina akashata, muzukuru. Hatikwasei dasekuru. Kazuva ikazuva, muzukuru wangu, rakanzira matunhu rinobviwa. Izvozvo. Zvakanaka, muzukuru wangu, harina rakashata. Zvakanaka, ndinoda kuti muteerere vazukuru mazuva andinokurukura, handiti? Totenda. Manzwi nehurukuro dzedare, vazukuru, dzinoti mberi kwenyu ndaona muchipfuudzwa nechapuripuri mukufamba kwamunenge muchiita kwose kuri kutsvaka manzwi eruraramo rwemupenyu wandaoneswa arwete parukukwe kuti da wagona wararamiswa mune zvakanaka, waona upenyu hunoenda mberi. Sidare renyu riri kutaura richiti ivo mijaya vamwe vakuru venyu varipi? Vakuru variko, asi pana umwe wacho watinofamba naye apo iko zvino anga ari kuMhondoro. Saka mawiro acho atakaita kunoku, ataita kunoku, angangori ekutongomhanyawo sezvinhu zvanga tatongonzi kuna ndozuva racho ndokuuya kwataita. Asi kuveko variko, asi vamwe vacho vanoramba kunge vachiuyawo. Anobvuma wacho haapo pari zvino. Zvakanaka, ndinoona manzwa aya nenhau yekuti kufamba nekunonomira chivari chiripo ndechekuti uyu mukaranga vandanooneswa avete parukukwa uchitambudzika nemanzwi ekurarama kweupenyu chaasiri kuziva kuti tiri kubva kupi, zvichienda kupi, zvichazoguma zvavepi. Iwewe ndotaura manzwi aya ekuti hondo iri kumashure mukati memusha wenyu, ndokune manzwi ndanhau iyi haisi yekutanga. Ndizvozvo sewo. Ndinonzwa mazwi andotaura. Ndinomanzwa. Nhau iyi haisi yekutanga, kureva kuti zvandobvunza vakuru venyu vari kumashure uku, kureva kuti ndine manzwi epandoda kusvika pakabatwa zvakashata mukati memusha wenyu. Ndizvozvo. Nekuti hondo iyi haisi yekutanga, ine makuva namakuva yararongedza neurombe huri kupiwa mumhuri imwe inenge ichingorarama tichitambura. Chinobuda nechinobatika, chinokohweka muupenyu hapana. Ndizvozvo. Tinosevenza tichiita izvo nezvizvo, asi tinorarama takapikirwa zvinhu zvekuti zvimwe zvakanaka hatife takazviita mukurarama kwedu. Saka hondo yatarisana nemi haina kumira zvakanaka. Dai randiti mugone kubatsiridzika kuti ari kutambudzika uete parukukwe urarame mune zvakanaka, asunungurwe. Asi mune hondo inoda kugadziriswa inoita kuti musha mugone kuchenurwa, mufambe zvakanaka, nekuti kune hondo dziriko. Kune vanoramba matare, vane makakatidzano vachitaura zvavanotaura pamusoro pekurarama kwevamwe vanhu, vasingakwanisi kuda kuti vabatane nevamwe vanhu vaite chinhu chiri kuti mhuri yatambura isunungurwe. Chii? Kureva kuti vane hondo dzavanadzo dzinoda kuti dzigadziriswe kuti nhau igone kufamba zvakanaka. Zvose. Kuti wemukaranga agone kusunungurwa mukurarama kweupenyu. Ndatakavarairwa nekupoteredzwa nemhepo iyi anoendeswa kwamupfiga nebwe sezviri kutaurwa nemapostori. Ndizvozvo. Vari kukuti zvinoda kugadziriswa nekuchimbidza zvofamba nemwaka sekuti mwaka wekusevedzwa unzi haparari ndouripo. Totenda sure. Saka dare rati rinofanira kuti mugone kusunungurwa vazukuru kuti aitirwe zvakanaka. Ya, tinotenda. Tokumbira sure. Zvino munomubatira here makona nemakwenzi muzukuru sekuti ndamuona ari kumazururandi? Yani ndiri mwana wondokwanisa ava ndibhuti vavo. Ya, zvinokwanisika. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndinoita kuti mubatsiridzike kuti nhau iyi iite zvakanaka asi nhau iyi muzukuru hamuikunde muri moga iri kuda vamwe venyu avo. Ndandokune nhau yandinoda kuti igone kugadzirisika kuti hondo yemakuva imire zvakanaka mukati memusha. Tinozvinzwa sei? Hatiti? Ndizvozvo. Eh, ngavamire tinonomira sevana vamwe vakasiwa dziri nherera vabereki vachiparara asi tine nhau dzakamira mukati memusha dzinoda kuti dzigadziriswe nevariko ikoko. Ndizvozvo. Saka mune kuitirwa kwamunoitirwa nedare kunoita kuti nyaya yenyu izofamba zvakanaka sekuti handina kuona yagamichirwa kana kuti yabvumwa ngaitaure yakadairwa nevaviri vatatu asi unozowana panzvimbo kunenge kusina. Ndizvozvo. Saka toita kuti mugadzirisirwe vazukuru vangu kuti nhau dzifambe zvakanaka. Tinotenda. Totenda sekuru. Ari kurwara ndiani? Ndimama. Iye hanzvadzi yangu andoteerana naye. Ndovarunzi nasekuru vari kuSouth Africa. Sure. Alright, zvakatanga rini? Zvakatanga last year kunana tongoti takupinda muna October. Vangotanga ichingoitwa ngeflu. Vachingoti flu. Kosora kuya kuya kunozoita non-stop. Wakatozoita mwedzi ubva vamwe vachingoti ndozvatinoita chikosoro chacho ndozvachinoita. Ubva vasitanga kuzvimba someone. Ubva vati pamwe mota rege tione pamwe tichaburitsa muromo. Ratagara tinoburitsa muromo. Ubva wazonditi ah chimbobata unzwe zvandiri kuita. Ranga raoma kuita dombo cheko cheko. Zoti ndokandakangoribata ndakabva ndaziteta kuribata futi zamu ravo. Ubva vaenda kumatest emakensa muno muZimbabwe. Kensa inobatwa. Ubva vadzoka tatagara. Chikosoro chiya chiya ubva vaenda futi kunoitwa mamwe matest eTB. Vakaitwa kuna Baines, vakaitwa kwaRe Hospital, vakaitwa kwaMachipisa. Uyu ubva wanzi havana TB. Ubva tadzoka. Ubva vati "Ah, dumbu rangu nhasi ndikunzwa kunge riri kundirwadza chimbonditarisa toni pazasi pekufawo pakapaoma pakapaoma sezvanga zvaita zamu kuoma chaiko chaiko bva vangotanga kungozvimba ubva vatozonditi vauda kupfekwa imwe hembe yavo bva vati "Ah, dumbu rangu rakura tarisawo nehembe yangu ichaita se ndopandakatozoona kuti dumbu ramama rakura zveshuwa. Okay. Zamu ravo ndokumwe kutanga futi kwara rimwe rachona rakabva ratanga futi. Ubva vadzokera ubva itwa futi matest ecancer chito ndopatakatozoona kuti kuchipatara hakuna chiri kubatwa saka zvinhu izvo hazvisi kuda clinic so patakazongotanga kungotenderwa kuti angofamba famba. Eya, nemo nemo changamire ndandichida kunzwa kuti zvabuda mudare ndoyo zviri kuenda nezvavari kusangana nazvo ichokwadi vari kufambira nhau yamai vari kuSouth Africa sekutaura kwaita dare vasiri kunzwa zvakanaka. Zvakanaka. Harina rakashata asi kuti rigone kugadzirisika vazukuru vangu handiti manzwa navo mafambiro azvinoita. Tingamurapire kumurapira asi adiwa novhura akatsimikidzirwa nekunonopikirwa pachidirwa zvinodirwa pasi zvichiroverwa pasi kuti adyarwe musoro wake pasi zvoti zvine mwaka uripo pamusoro pekurarama asi anoda kubatsiridzwa kuti hosha huri mukati meropa rake huparadzwe ndandewekugadzira huonekwe nemishini yezvingerengere vazukuru. Chokwadi. Kurwara anenge achitorwara achitorwadziwa wakamutarisa unotoona kuti munhu ari kurwara asi chipatara anonzi haana dambudziko rataona. Kutori nemumwe futi musikana mwana wangu aingodonha saka ndopatakatozotanga kuziva kuti zvinhu zvacho kuclinic ukaenda hapana chinonobuda. Saka iyo ndoyangu nyaya yacho yekuti tienda kutongotsvagawo kubatsirwa muchivanhu mapostori imomo. Saka ndozvaingu zvatakungoitawo kuti tiwane pekungobatsirwawo napo. Zvakanaka. Makwara aripo vazukuru vangu ndeyekuti munobatsiridzika asi ndine zvandichakugadzirirai zvinoita kuti vari kuuko kumashure uko vakwanise kuzotsiga mukati medare nekuti nemuromo hamuwatine. Chokwadi hana chandotyisa. Saka hondo dziripo dzinogadzirisika vazukuru ndichakugadzirirai chivari mugere mukati mematare ano kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Uye mukaranga ndichaita kuti agone kurapidzirika, imi mochiita makwara anoita kuti makwenzu ndakakugamichidzai mozoita kuti mumasvitse paari ashandise kuti abatsiridzike muropa rake handiti asi iye ndinozomuda kunoku Kuyange chitofanira vakauya asi zvakabva zvakwidza cause mm. gumbo ravo rakabva ratanga kuzvimba vachitoti makumbo angu ndakutoitwa kunge munhu ane inonzi elephant leg one racho nekukosora nekuchera vachitoti mubhazi machona sisi vangu vakabva vati mubhazi avakwanisa kugara inhau handiti meitaura here vazukuru ee muchirongaronga parunhare chokwadi ya ndozvinoita hondo munenge mazikana kuti mune zvamuri kuda kugadzirisa saka vanogadzira zvikoneso zvakatoita zvakanaka da akamanikidzira da akaita njodzi iye ari murwere kare voita njodzi futi mumugwagwa wotadza kusvika zvakanaka kutomira kwayakatoita mhepo ikoko ichitosunga kudaro zvakatogoneka Ndazvine pazvakakubatsirai zvakakurwadzai kuti haana kusvika sekuti maida kuti arapidzirwe asi zvine pazvakakubatsirai ndazvifamba negwara risiri iro. Chokwadi because taikoshuwa kuti dai zvaitwa varipo ivo muridzi. Zvakanaka aiwa achasvika rega tigadzire makwara nemugwagwa wake wekuita kuti asvike kupi kuno kudare anosvika zvakanaka akachengetedzwa abatsiridzike hatiti eh, chinhu chiri muropa rake chiri mudumbu rake richibude tibvise chinhu chaanoti chinotamba kunge mwana mudumbu ichi eh, wobatsiridzwa kuti nhau ifambe zvakanaka hatiti eh, kuzvimbo yaari kutoita izvo imvura ane mvura yakawanda iri mudumbu make umu Takaramba achienda kuna ana mukoti vana zviremba iwavo vanozomutaura kuti unofanira kubviswa futi mvura ipi? Iyo. Hey, chokwadi nokuti vakatomboitwa matest emvura kuno vakatomboitorwa mvura yemudumbu vachiri kuno zvakanaka hey, imvura iyoyo ndaona ine mafambiro azviri kuita yazvisina kuita zvakanaka handiti saka ndisaita kuti abatsiridzike ndakuno kwanga asingasvike fana ngaoma mitezo iyoyo makumbo asisafamba Unoita sekuya kwamunoti kustroke handiti? Asi ndaona maenda kunana chiremba vanotaura kuti haa kustroke kwatangira mupfungwa ndaakufungisisa stereki. Saka tichaita kuti mubatsiridzike vazukuru navo ifambe zvakanaka. Totenda vazukuru. Pane mubvunzo here kuna sekuru vasati vazoenda muchikamu chekuti mugadzirirwe zvavada kugadzirira? Nemubvunzo wangu nechikumbiro changu nasekuru ndezvekuti kana achiitwa nemunhu anofamba nandikumbira sidzokere kumuridzi munhu wacho unozouyawo pano sekuya kwataita. Zvakanaka muzukuru wangu harina rakashata ndinoita kuti ugone kubatsiridzika kuti rifambe zvakanaka regai ndizarure makwara andoda kuzarura nekukombera ndinokutaurira kuti dare rinomire richikuvakirai kuti kudii handiti Ndotenda sekuru. makwara edu afambe aende mberi Ndotenda. ndinotenda muzukuru wangu Ya, handina hangu akawanda kungotiwo mufamily medu tisu tisu varidzi vemusha handina wandinogona kunongedzera kuti ndiye anoita so kana so asi ndichida kungotiwo kana paine zvamunogona kutiitira sekuru kuitira pane vano vasingabelieve kuti zvinoitika kana kuti hazvitenda kune vasingatobelieve kuti ah, isusu hatibelieve chipostori vanonyepa isusu hatibelieve ana sekuru n'anga hatizive kuti vanoda chii asi chinoitika ndechekuti isusu tinge tichirwadziwa nezvatiri kusangana nazvo kuti hatina mabasa vana vari kungorwara ipapapa hapana unenge uchingofamba uchitonge munhu kwaye asi utori nemhepo utoziva wega kuti ai ndakatoturikwa saka pane vasingabhilivhe ndinofunga kuti nekuda kweupenyu hwavari kurarama vanoona kunge havana pane chinoitika saka zvikabuda pachena kana pakazoitwawo chinoitika kwaari ave neruzivo rwekuti zvinhu zvinoitika mm, hando zvinhu zvanga ndiri kukumbira chete aiwa zvakanaka muzukuru wangu wataura shoko rakanaka rinoita ndo rinoita kuti nyaya dzenyu dzifambe zvakanaka shoko rawataura iri muzukuru mm, ndo rinokusunungurai pakasungwa ah, chokwadi semu Ndikupa wanzwa paipepa ndati kuti ndikuti enda unowatinha hawatinhike. Hatikwanisike sekuru nekuti anokwanisa ndinavo sisi varipo iko zvino vanga vari kumhondoro saka pakauya shoko iri kuti chitokurumidzai ndiye munhu aive eh, mari saka kutosvika kwavo dai kwangu kuri kunzi taimira iweekend vanowanzouya kuno kumasunday ega ega saka ipapapa kune pane vacha vakutouyira kwacho vari kuda kuuya pane zvinhu zvavari kumhanyira musi wesaturday saka ivo vanokogona kuuya mangwana saka nezuva reduwo rekuti uyai kuno kunokurumidza saka maona tafambawo tiri vadiki hazviro kuti hakuna vakuru varimo mudhuze mudhuze asi havaudziki havasvikiriki saka tangozvishingisa tauya tega ivo ndo vachatitsvaga dai zvikadaro vakuda kuti zvinhu zvichifamba negwara rakaita sei rakanaka rakanaka aiwa dai zvikadaro muroyi akasimba muzukuru ndizvozvo chaanobata namaoko ake akabata mhimvu dzemushonga namaoko ake dzinonetsa kuti adzisiye kudziputsira pasi nekuti mwoyo wake wakatendwara ya haa ane mwoyo wetsino mwoyo wekushinga muzukuru handinyore kutarisa mwana wamai wako achipupa uchiisa maoko muhomwe uchiti ngaafe Zvakaoma mwoyo nepfungwa zvakasiyana sekuru. Zvakanaka ndesaka wanzwa ndataura kudaro saka muroyi kumuti siya gwenzi rawakabata rakashata uchimutaurira zvakanaka haarikande pasi achirwadziwa sekuti kurarama anokuda Anoparadza upenyu hwevanhu iye anotoparadzawo wani. Ndizvozvo. Zvakanaka. Iye anotya kuparara asi iye achiparadza upenyu hwechii? Hwevanhu. Akawana panomurwadza ndaanoda kumhanya unonobatsirwa kuti tisunungurwe. Ndizvozvo. Nenhau yekuti anoziva kuti unofa. Saka aiwa hazvinetse muzukuru zvichaita kuti nyaya yenyu ienzane zvinhu zvenyu zvifambe negwara rakanaka. Ndadzoreredza vanhu vangu pamusoro pezvandichakuitirai pamusoro pedare rino handiti? Ah, Tinotenda tinotenda. sekuru. Muzofamba nemagwara akanaka. Tinotenda. Ndatenda zvangu. Tatenda vazukuru kana pasina rimwe rekutaura ngatisei maoko kuna tete guru.